Apostle Brother Paul, Apostle. thank you Jesus. General Mushax ni GM Pazuka. Squatty we lit. Purchase your tracks today. Amaina baba kurambana kwenyu kwanipinza mnamo, kurambana kwenyu kwanipinza mnamo. Amaina baba kurambana kwenyu kwanipinza mnamo. Jesu wagarayira kuti ndave kuyenda, asi handikusimuri nherera. Ndichakumbira kuna baba vangu kuti vakupe mweya unoyera, mweya unoyera. Uri mubereki wangu, baba namai zvavarambana. Amaina baba kurambana kwenyu kwanipinza mnamo, kurambana kwenyu kwanipinza mnamo. Amaina baba kurambana kwenyu kwanipinza mnamo. Inhliziyo yami buhlungu madoda, inhliziyo yami buhlungu, inhliziyo yami buhlungu madoda, inhliziyo yami buhlungu. Squatty, we lit. Amaina baba kurambana kwenyu kwanipinza mnamo, kurambana kwenyu kwanipinza mnamo. Amaina baba kurambana kwenyu kwanipinza mnamo. Tave kungopfeka dzakabvaruka, Purchase your mumastreets tracks votiseka. Tave kuita senherera, nekuti hatina anotarira. Dai madzokerana, amai, nidai madzokerana, baba. Amaina baba kurambana kwenyu kwanipinza mnamo, kurambana kwenyu kwanipinza mnamo. Amaina baba kurambana kwenyu kwanipinza mnamo. Amaina baba kurambana kwenyu kwanipinza mnamo. Squatty, we lit. Kurambana kwenyu kwanipinza mnamo. Mushax Music.